Tell ngagara class. Baba msolelana mai. Yangu Yekuti tukwendake zvipamutemo tichingamidzira chakamerenya maropa kusvika kwavaita setsika dzedu dzechivanhu tafundira vana baba tiuchireva vedu mashure mangu tiuchireva vana maitidza kuya tinotonga vanhu kugara totona kuti kuramba zvake mhosva akaita kuramba zvake upombwe akaita vanhu bavo vakawanda pamura asi anobatwa achiba ndiye mbavha vanhu uroye vakawanda anobatwa achipomba ndiye mhombo kunzwisana ilanguage dzakasiyana siyana koya kuroorana kuno mwana wakugara mukadzi mukaroorana ninge iri jeni mumba hamugara unge maramba isi anondebva pazikanwa kuti mukadzi ndoupi panozikana kuti musokuenzera kuti mukadzi ndoupi kana kuzoona mwana mimba ndopakuzikana kuti zvakadai izvo kufanira kuzvitsvisa izvozvo saka vanhu teedzerai tsika dzedu dzerudzi rwedu rwechitema tisi mabritish toita zvakanaka vanhu ngatigarei zvakanaka tichiita zvakanaka tiwirana ndipei nyaya yatoni inokukumbidza taura nakabata chikomba taurisa nakabata chikomba chomudzimai wangu wachibata sei nemameseji mufoni unayo mameseji ake achiti kudii achiti naiwe Sweety ndidairiwo foni nai Sweety airtime iyo ndifoniriwo nhamba dzangu dzebhadhi katitaurei pawhatsapp unazo foni ndinazvo foni mukadzi wako akatorwa natezvara wangu Mandi nokuda kwei vakangondisira meseji kuti ndikukumbira wadzimai vako vauye kuno mangwana kuseni ndobva vaenda ndakafona handicharesponda handichadii vari pachindunduma kwana chinyanganya kukundu kwavari namba dzako ndizanusore 188 message yalo zipa kweyo izo dziza mabona degirine namba dzanyora kadzataura dziri dzose dziripo ndidzodzi aiwa utazvindanira ati 073 zipa ndopa akazinga kushandisa bhadha siya kushandisa net 1 ifo ndeyani ndiadzimai uyo unogara nyaya yako asi foni namba dzakakadzwana sei chiporofita here kana kuratidzwa ndingazvirambe zvangu zvinogona kuitika foni inobatwa navanhu vakawanda asi meseji yakatopindawo kamufoni mako tikazviona kapaitesi musi wei but ichakamire pane mamwe matauriro anditi inongoshinzwa matauriro emamesaji ari muinbox ari kutaura nezvavo kutaura nini izvo zvese zvafuna kubvudza izvo ndatinini meseji dzinganasike katatu kana kaviri chaiko azviitike ende meseji kana ichirasika zvandoziva inini ndikabata foni panapa ndikarasa meseji ndigona kutoisa kuno munhu wandoziva futi ndaita mistake yobva yatowanhu vanofana kuti nomambo matorasika mafoni laidini ona zvino meseji kuona dziri meseji dzorudo kazhinji kacho ifoni kaidzi hadzinyanyodaro dzinotaura chokwadi iwe takadziona tese muma yangu ndaifungidzira kuti papa anofana kungocheka kungoti chete mbavha dziriko asi anobatwa achipomba ndiye munhu uyu hapana kwati ungoenda chikonzere iwewe nyaya yekuendera isitere but uitsotsi uzvinzwa akabhadhara kumusha kwaambuya vako
kana pana pajudgment atina pana kudza chokwazi chikonzero akatoetsera mukadzi wakabva ahuna itsotsi pana padangomubhadharisa mutemo wokuti same message dzakapinda mufoni dzako wazvinzwa because hakuna way forward wanzwa zvakutaura because ndofanira kutaura chokwadi unondiziva here unogara kupiwa kana vanhu vapotera kuda kutaura mambo havafaniri kumira panyaya yekuti tezvara mwana wako ngauye kudai kana pano nyaya kana ari kupi tezvara wacho ndomavanogara futi zvise zvikiitika pamadziva pano pamadziva so taipoti kurefu orit uyai panext court ende unotora iwe ende unotora tezvaro mwana wavo